Yebo asingeneni ku hot topic yethu ya namhlanje lalelani. Hi 326 Express. Hi ladies. I am a lady aged 36. My brother akasungwa, and he has been in remand prison for a while, and he was later then sentenced for 14 years in prison, which I will not mention kutakasungirwe. My brother is married and anevana 4, a 12-year-old, 8-year-old Nima twins, my 5-year-olds. My family has been taking care of the kids all this while. Pane otsoti yangu ndepe kuti mkadzi we brother yangu will not allow vana to visit their dad. She says she doesn't want her children to see their father in that state. Of which I do understand her, but my mother doesn't understand, and she keeps saying she should take vana kujeri kunoona baba vavo. Nyaya iyi inotonetsa to a point where my mother told the family to stop supporting Muroora nevana until she takes the children to prison to go see their dad. My brother was financially well, so imba yavari kugara ndeyavo. Muroora wangu was a housewife, and she has been dependent on us to help her with the fees for the kids. I used to pitch in with money and groceries till ndatukwa na mama, and ndandakuita ndichitumira mari behind her back. But inini yandinowana haikwani kuchengeta vana vese vari 4. And I need my family's help. We could have taken vana by force to go see their father, but there are documents that my Muroora, who is their guardian, needs to sign. So now I'm stuck. How do we get our Muroora to agree to this? And something for you to consider. My brother ane a heart problem, and I doubt he can make it to 14 years. Kutazone vana vake. So please help Vedari. What can we do? Yo I hot topic yetu ya namhlanje. Brought to you by Hamilton Insurance. Yeah. So weaponizing children is one thing, okay, before we start this hot topic, because it's hot on its own. Because people share different sentiments on what to do when a spouse is in prison. For example, you might know zamana ne 12 years kuti kudin, because every child, in my opinion, thinks their father is a superhero and their father can do no bad. You get it? Saka agaona baba wake wari behind bars right, so dad is a bad person, and then ininiwo ndiri saka ndiri munhu akashata here because I'm a product of my dad, or maybe this is me just getting into the child's head, in my opinion. Right. Now, that being said, it's also hurtful for the mom, amai ve murume, kuti mwana wawa asikona vana because Muroora thinks like I'm thinking right now. Yes. And very, also, very tricky situation. And also, while you're there, consider also the father. No matter what he did, he's still the father. He's still the father, and he needs to see his children. So then the Muroora is adamant, arkuramba kuonesa vana, and Muriava yati susa tichabhadhara ma school fees kusvika vaita sei vanoona baba vavo mujeri. Yeah. And then so this is the aunt writing to us to say, how do I convince my family if it is okay for the children not to see the dad? And she's trying to get our opinion. Yeah. Munofunga kuti ndizvo here kuti vana ngavasaone vabereki pavanoendeswa mujeri. And also, if it's otherwise, if you think otherwise, then how to handle it. Brought to you by Hamilton Insurance. Today's hot insurers. So 0772162651. Munokwanisa kuti fonera, or you can write to us on 0242 660897 660299. Hello, you're live on Star FM. Yes, Jonah, ngofona wana vayapinda shongo. Icho chaiva makaiva. Alpha, Twitter says Susan. Yeah, it's a tricky situation. Yeah, zviri kusounda sezvine sense argument yeMuroora. Kuti hasi kudoti vana vaone baba vavo vari vakasungwa. Yes, I want to elaborate kuti zviri kusounda sezvine sense kana zvikataurwa muchingopfuura zviya kuti vanhu muri kungoda kutaura muchitaura mafacts muchipfuura. All right. But pane nyaya dzekuti maakutaura magara pasi makuconsider maissues aripo. Hazvimake sense. Hazvimake sense. Tinoda kungotaura general kuti handidi kuti vana vangu vaone jeri vaite sei maybe try kuti zvinoitwa kana munhu ari kuzikanwa kuti mangwana anodzoka handidzo. Pane situation inonga yaamo like yakuti wanga yato permanent. Nguva yacho yati rebe 14 years. Zvekuti gore
kutaura zvegore nekupfuura. Ende vana vaya wana tine problem yekufunzira kuti vana kana tati vana havazive zviri kuitwa. Nyaya dzese dzavari kutaura idzi nekunesana kwaurira vana vari kuzvinzwa. Saka hapana chavasi kuda kuavoida panapa. Muroora ndo zvaasi kubata. Saka mai argument yavo yekuti ngaagone vana vari kunzwisisa condition iri kurarama mwana wavo kuti akambota achiona vana vake kazvine zvazvinoreva pakurarama kwake iye kune vana vacho zvakare zvine zvazvinoreva. Saka mai apo vari kungofaitira vana nemwana mukomana nevana vake, havasi kumbofaita kuti vanonakidzwa nekuti vana vaende kujeri. Saka muroora manje nevamwe vanhu vese vanogona kufunga kuti muroora ane point yake daiti kutaura zvekupfuura zvekungoti pane anoda here kuti vana vapote vachienda kujeri. Obvious hazvimake sense, but panapa tinoona nezvemunhu ane 14 years ari mujeri. Saka paakuda kuonekwa kunzi tingaite sei kuti vana vapote vachiona udhedhi wavo vari condition yavari iyoyo nekuti ndo zvaripo. Okay, saka iko zvino manjeka atinyorera hasiri yemuroora, atinyorera nditete because muroora atoramba zvamuchose. Saka vamwene vakuita sei vakuti tichabhadhara school fees. Saka iye osaidirawo nemhuri yake here kana kuti oramba achibatsiridza kune muroora ari kuramba kuti hanzvadzi yake ione vana vaone hanzvadzi yake. Ipapo manje solution manje wailisi muroora ari kukanganisa, but solution yekuti toda kuti abvume nenyaya yepunishment manje hatifungi kuti inoshanda. Because punishment ngatidzivei zvakare kuti zvavanoda kutraya kuavoida vangada kutraya kubatsira vana kuti vasashungurudzike vanzwisise zviri kuitika. Vane zvavangada kubatsira vana mentally handiti. The same thing ndo zvavakukonzeresa pavakuti tichasapoti muroora. Saka pada kuonekwa kunzi is this the best way? It's not the best way yekuti vanotraya kumuda kuti abvume by ginya matauro emazuva ano by ginya haibudi. Ngavagare pasi ngavatsvage umwe munhu, maybe handiti muroora ane hama here uyu ogara naye pasi. I think the best way yekuti vana vacho vaende vachifara ende vaachieve the intention iripo yekundoonesa vana uko inonge vachirwa chete kana vana vachienda in mutual understanding.